nawe ndaitaura namaizuro ngati aibodo viye kaona zvi uyu wedu chifayo anditi wikideo aiwa ndakuziva kawikideo wamanya nenyika yose achipano anditi midziyo yekufamba nayo ndo zvatiri kuona kaizvozvo kuti vari kungopiwa midziyo yekufamba nayo manje isusu hatina kana kupiwa kana bhasikoro ndikati viye ukaona kuti yezve haazivi utongi hwake haazivi kuti nyika kuti ive pairi tisu kuti ave nomukana wokuti anga achiita mari yake utongi hwedisu tisu ka takaigadzira kanyika yezimbabwe tikati kuda vana vedu vapfumi vawani mari zvino vana vedu vanofanira kutirangarira ka andibona ndotaura saka izvi ndati aibodo ndataura namaizo kati gai ndoona vadhara handiti ndavona vadhara kuti todini nomukomana handiti yezvi kana kuti vamwe vakapuwa huru vamwe vakapuwa duku chero dai vanga atipa zvimabhamba dafi handiti zviya zvakadai zviya zvituku zviya